Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara wotena on the notification bell so that patinoramba ndidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, update yandinayo i-update yaThomas Mapumo, yavaThomas Mapumo vabuda mastreets esocial media vachiti ivo month remuna August ndo ratichapedzera kuvaona ende vachiperforma vachijamba jamba. Hanzi ndakuda kuretaya, hazvichakwanisike zvekuti ndirambe ndichijamba jamba mumashows. Hanzi saka uyai kuEngland tipedzisire kuonana. Tokumbura kuti zvaunofunga kucomment section pamusoro pavaThomas Mapumo, mabasa avakashanda munyaya dzemusic industry. Hanzi murambe muchingondirangarirawo ende murambe muchitsigira ende murambe futi muchiridza mhanzi dzavo. Soda kusiyai muchiona vhidhiyo rezvavataura. Vachaenda ikoko toona neuwandu hwenyu mucomment section kuti muchange munyo makawanda sei. Asi usaskipe this video nekuti tine vhidhiyo rechenjedzo yapiwa kuvana vevhu, kuvana veZimbabwe. Ngatione this video. Magadi mose vatereri vechimurenga vari kugara kuUK, ini ndine mukanya kana kuti Thomas Mapumo takambotaura nenyaya yangu yeretirement. Saka ndiri kukuzivisai kuti aiwa ndiri kuuya kuEngland, ndiri kuuya kuUK muna August, musi wa23 August. Ndiri kuuya kunonzi kuBirmingham. Hall yacho inonzi New Binkley Hall. Ndokwandinenge ndichiita show yangu yekupedzesera. Zvakare ndoda kuti muuye ndizokutendai mose nerutsugiro rwamakandipa panguva yese yatanga tichionana. Saka ini ava ndiri kuti aiwa nguva yekusvetuka haichisipo, handichakwanisa kusvetuka zvandaingoita kare. Iye zvino izvi ndombomira zvekuenda pastage. Ndambomira kuenda pastage, handichadzokerazve pastage. Saka ndiri kukokai kuti muuye kuBirmingham kushow iyi yekupedzisira yomuna August 23. kuBirmingham August 23. Place yacho inonzi New Binkley Hall. Mouya neuwandu hwenyu tizotandara kekupedzesera tichionana. Ndoda kukutendai kuti aiwa ndinokutendai mese nerutsigiro rwamakandipa. Ngazvirambe zvakadaro. Atiendererei mberi nekubatana. Toonekwa tiri vanhu vakabatana. Tisavengane. Ngatibatanei kuti zvinhu zvedu zvitinakire. Totoonekwa takabatana. Tibatane sevanhu. Saka ndikukumbirisai kuti muuye kushow iyi yekupedzisira kuEngland. Muuye neuwandu hwenyu tizofara tiri pamwe chete. Zvakare kune vamwe vaimbi vachada kuti tibatane navo. Vanenge vachikutaurirai ivo vari kuronga mashows aya. Vanenge vachikutaurirai kuti ndava nani vaimbi vachauya kuzuva racho iroro. Saka ndinoda kukutendai mose kuti mogara makagadzirira zuva iri 23 August kuBirmingham New Binkley Hall. Ndokwatinenge tiri ikoko. Ndinokutendai mose. Ndatenda. Bye bye. Next update ivhidhiyo rechenjedzo yapiwa kuvana vevhu. Hanzi
musatambire tambire zvinhu zvevanhu vaya vanenge vakapfeka tumaheti tumahelmeti tukatuya. Ndofunga matuziya tumaheti twandiri kutaura. Tinongokavha musoro so kuzotaura kuti tinatsoti dho, zvinozonetsa. Hanzi musatambire zvinhu zvinobva ikoko nekuti vazhinji vari kurombeswa, ende kurombeswa kwauri kuitwa kunzi ugare uri murombo kusvika mukufa. Batai poindi. Hanzi wakapiwa kana hembe nevanhu ivavo, hanzi vanofarira kupa vanhu, but vashandi vavo vanenge vaitovashandira, hanzi hapana chatinowana isusu. Asi mukadzi uyu akapiwawo advice neumwewo munhu anotopawo, anoshandira munhu anenge vanhu ivavo. Hanzi musatambire mari dzavo kana kutambira zvavanokupai. Vangani vaizviziva ende vangani vakambonzwa nezvazvo. Ini ndofambira nyaya sezvadziri. Dakusiyai muchiona vhidhiyo. Yapedza kuona vhidhiyo tozonofika comment section insati rare ndiri pakupambira nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka subscribe and turn on the notification bell. I really appreciate you nesupport yamunopa pano pathis YouTube channel. Insati rare ndafunga kukusiyai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Manje so. Much love. Hama dzangu ndine chokwadi chimwe chandadiscover chiri kundirwadza chandati ndishare neruzhinji rweZimbabwe, especially kuvanhu vari kushanda, kuvanhu vaya mandiya ayaya anopfeka tuheti tuya. Handichatauri nemazita nekuti varungu vangu vanogona kuzoiteerera nhingirikini vakaona kuti ndiyo ndotaura nezva truth iyi kai ndati ndishare nevazhinji. Iri kundirwadza. Ndakabatikana, ndakabvunza murungu wangu June sezvizvi anotenga magumbezi anosvika zvokuma 30, 40, 50. Voti kumukomana webasa rongedza magumbezi tiende topa vanhu vanodi vanotambura. Ndikamubvunza murungu wangu ndikati no, imi munorongedza magumbezi moti muri kunopa vanhu vari kutambura. Ko inini handitamburi here? Muri kudii kundipawo gumbezi kana kuti chikafu chamunotenga muchipa vanhu vari kutambura? Ko inini wacho muri kudii kundipawo? Chikanzi naye chokwadi chiripo ndechekuti tiri kupa sempiro ngesisacrifice yekuti tiri kupa sempiro. Ndikati munenge muchizviitirei kana muchidaro? Chikanzi tinozviitira nyaya yekuti kana uine maproblems kana nhamo dzako pazvimwe zvinhu tinozvinamatira, like pakuuraya hwai kwawakabva kuita mazuva apera. Hanzi hwai tinenge taideketerera, nhamo dzangu ngadzipere dziende, vanoda kuduva ameno kamudeketerero kavanoita. Then nyama yati stopuwa isusu vanhu vatema. Nhamo haiperi, tichafa tichingoshanda, tichafa tichingodi ivo vanhu ava zvavo zvichingodi zvichingoendeka. Saka ndauya kuzosheya nemimi chokwadi vasikana chandakaudzwa nemurungu wangu wandoshandira ine. Akataura no, zvinhu izvi tinotozvipa sempiro, tinotodeketerera topa vanhu, todeketerera toti aiwa regai totsvaga wekupa. Saka tinonyanya kutopa vanhu totambura vaya nekuti Mwari akatichibatsire vanhu vanotambudzika. Ndikati alright, Mwari wakupai kuti mubatsire vanhu vanotambudzika, isusu tiri kushandira tiri kutambudzika, wai musingatipi muchida kundopa vanhu munzira. Zvikanzi endo vatinenge tichinzi tondopa. Saka vanhu weka nyama dziya musabata dzamunopuwa kumabasa dziya dzakadeketererwa. Ini akanyatsozontsanangura kati kana munhu kana nyange akarwarisa chaiko zvatinoita tinogona kutenga hwai, tatenga hwai tobva tadeketerera pamusoro payo hwai iyaya, tichikumbirira upenyu hwemunhu uyaya kuti taakuuraya ichichi tichitora chimwe chinhu. Saka tinogona kudeteketera kuti Mwari taakuuraya ichi chipenyu ichi tichichinjanisa upenyu neichichi. Saka tinogona kuti taakuuraya hwai tichikumbirira upenyu hwemunhu ari kurwara. Munhu ari kurwara otoita upenyu hwakawanda, mazuva akawanda ekurarama panyika. Saka vasikana, chokwadi ichi ndabatikana, ndarwadziwa. Tisi tinobva tabva takarembedza mapepa bhegi kumabasa, hatapuhwa nyama nevarungu idzodzi dzakadeketerwa. Ndosaka muri kuona nhamo isingaperi. Mari yedu inini nditori nemufungo wekuti painotoiswa kuti isashanda, nekuti ukada kutarisa makore awashanda mari iyoyo kwaicalculata, let's say unohora 10,000 pagore unenge uine 120,000, but chawaita chine musoro ne120 hapana. Zvichi means mari nyama idzi musabata, zvinhu zvekupuhwa nevanhu ava don't trust, musabata, nekuti vanhu ava vakanoshinwa vanhu ivava. Muve nezuva rakanaka vanhu veZimbabwe.